So pane profesi yamaititi iri kutenderera, hanzi namadzimai ndisvitsire kuna maititi meseji iyi. Hanzi ndoumbira kusvitsirwa nyaya iyi kuna maititi. Ndoitwa profesi Licious munguva dza 3 am ndaoneswa vision yamaititi diaries vari muchipatara, vakaiswa padrip and she was breathing her last breath, vakaiswa neck plaster yewhite. Nguva yavandiona vataura mashoko ekuti chivai simba rangu, vakanditarisa so ndatoshamisika nemashoko iwawo kuti vari kureva ini here oMwari. So ndangoti ndisvitsewo message, please if possible let her know she needs to pay. Handisi kuzviitira mbiri or trend, asi semessage yangosvikawo kwandiri, have to deliver it. Thank you. Ndimadzimai ava vari kutaura ava. Ivo maprofeti acho asingaende kune munhu direct okungonamata, vasina kuti nyaudza kuti ndonzi madzimai Licious ndozodii. It's not like kuti she's looking for my followers nezita ramaititi. Kwaiye haazive kuti inbox yamaititi iri kupi. Nhamba dzavo dziri pajekerere, dzinogona kungotorwa naanyone, wongovafonera kana kuti ongoisa message. Kana kuti akaignoriwa namaititi, muri momuziya musha here anokuignora, waisa message yako chiti manje panapa nhasi, panapa mura ndichaita uyu, vachazondiposta inini vachazoita sei. Dzimwe pfungwa dzinoitwa nevamwe vanhu soka zvakaoma. And Cat family kunyatsoti to hell with you, ibva pano neprofesi yako asida kutomboiona zvekuti maititi chakati chimbomiswai. Maititi is not going to go anywhere anytime soon. I don't know zvangu vanoziva kunudzira kuti zvinorevei kuti hanzi ndavaona vachibreathe last breath, chichivada kunamata, chichichi last breath, hanzi vanofanira kunamata, vanofanira. Muri kuiona seprofesi yacho iyi iri kunyatsoita direction here, ine zvairi kureva, ine chirevo. Hameno, I don't know, but it's so weird to me vanhu vanenge vachingoti ndoda kudeliver message iyo, mozodai. What's the purpose? Namata iwewo kana uchiona unge munhu anda zvekunzi vana, I don't think maititi will take this. Zvekunzi namatai ndakuona mazodai. Wachingoenda ine kude maoko nekundiso yacho kana maona senge maititi really needs that help yekuti vanamatirwe. Vanhu vanoda kuteka advantage kuti maititi zvavanyarara 2 days dzinodzi vanobva vada kuda kuvanyonyosa, kuda kungovatsvaga chete maititi panyaya idzi dzese dziri kuitika idzi. Ende nedhirama ririko iri, munhu akati ndoti maititi pangu achitenda kudai ndiuye neprofesi yangu. It does not work like that, madzimai. Because vanhu vanenge vakufunga kuti pamwe vanhu vachati ndoda kunamatirwawo, ndoda kuone mundiroterowo kana kuti ndiduridzire hope. Ndo zvavanenge vachida ivo maprofetisa. Unenge vafunga kuti vanhu vakapusa zvekutodaro, vanhu vachiri vakapusa kudhara ndokwaiposwa nevanhu kudaro. But mazuva ano vanhu vari kutobvunza kuti imimi profeti, imimi makakwana dzenyu dzirimo, ndo mubvunzo unenge chitovhunzwa nevanhu kuti aiwa isu hatisi kuda kudisturbance, please don't disturb us, we don't want this drama ramuda kutiitira pamberi pedu. Tinoziziya kuti maprofeti aya akabvira kudhara achida kungoita attention kumacelebrities, vachida kungoona attention chete, ndo zvavanenge vachitsvaga. But anyway, shoko haminoti rasvika kuna maititi here, kana kuti richasvika, kana kuti mhinduro achaiona here, kana kuti chichaitika, I don't know. Plus futi nyaya yekuti maititi vacho vakaposta vakapfeka magemenzi musuno uyu, saka vanhu vanenge vakufunga kuti pamwe magemenzi apostwa aya maititi vakuita zvemapostori. Saka ini ndikaenda neprofesi yangu maititi, iyo inenge ngoriwo music video, hakuna zvemaprofeti zvinomboitwa namaititi zvekutoti vanhu vangatoti. Saka vanhu aiwa, dzikamai chaiko ana maidzimai, dzikamai munoita kuchechi nhasi, kana makaenda nhasi, kana makaenda nezuro, kana makaenda Friday, zvimbodzikamai. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Please help me to subscribe my channel.